neto dzinenge dzichipisa ndo dzatinouya nadzo paBombshell television. Kana uri munyowani usati wasubscribe gara wasubscribe. Nyaya ndeya Greatman akachata mai manje. I think it was defeating wedding. Yakaririra internet yese yanga yakazara zvemuchato waGreatman, but here comes the trouble. The trouble yaitika ndeyekuti Greatman ari kutaura kuti iye akavharwa 2000 US pamapledges ese akaitwa. Mawedding planners vari kushotesa 2000 US zvichitariswa nemawiri akaita mari. Saka pakaipa guys. Kana uri returning subscriber wakapenga ndione yese. So nyaya ndiyoyo yaGreatman akaita se ari kutaura kuti no, makanditsara mari yangu ndipeiche mari yangu. Mawedding planners ndo akaita se vari kunzi vakanyudza amana. Kana unzwa kuti kushayiwa vanhu vekunyudza, ayo vanhu vemuZimbabwe ngatinzwe itsitsi. We know there is corruption everywhere, but not this time. Apa ini ndaramba. Let's talk it in the comment section. But pakaipa. Saka tisingade kurebesa nyaya ndiyoyo. Let's talk it in the comment section. Hope wasubscribe, hope walike this video. Asi pakaipa. Ndina kufara nezvaitika. So tell us your reaction towards this story. Osungisa vanhu here voita sei Greatman, because right now vaifana anga vachifara kuti taita se tachata zvese zvaitika zvafadza ende zvafamba zvakanaka. Because munhu akaita saGreatman chirema haakwanisi kuzofambira nyaya dzacho dzese kuti nyange kana kukanzi kumakoti. It's a labor yamunenge muchiita se muchimupa guys. Zvimwe zvacho ngatinzwe itsitsi. Ndarwadziwa. Ndanditori nemamwe mavideos andaida kukanda but ndatombomamisa ndikati no, kandikandechi this video ndinofara, ndinombonakirwa nezvaitika. Saka don't forget to subscribe to my channel. It's a Bombshell television. Chivhitivhiti chisina maside effects, chinenge chingokupai malatest nguwa nenguwa, but tinongoti hey, pakaipa muZimbabwe. Kana zviri izvoko pazvasvika paipa mana. Thanks for watching.